Someone I want to see. Seems like. As a move to kind of shoes and my many. But I don't know the business. I am going to thank you. Most of the problem. Javarega. On day, Matara. I'm sorry. This is how I'm out of catch. Mine, the Ababanama, Katosha. Mine, I'm going to sing it. My daughter simply Baba boy Luka Changa Farai. Daughter simply Nadiri Mutsena. Saka Isusu Singuru and Avasara. You mouth that room and Ramana, Sarapa property disease. Farai in America Changa. Krematuka. Ownership. How many yeah. Some of we are. I know it's good so I don't know I can put it. Yeah, put up a son. I may have to and I may tell you if we have to see. Zoom phone. How much technology is a photo now? To can I matter, son? Carolizo, what are you going to do? Wafarisa murikunyeperana newauri kufurirana naye unosungisa mwana kuti chii ukuda kumushandisa kusvika lini unonyepa wakashandisa vanhu vakawanda iwe ndiwe mbavha tsotsi nezvawakaita pamba pakuti kuzviziva unemba here rove haro imba yako pakuti kutotora zvikomba kugara nazvo pamba inga unofarisa hauna gomba itatiore siya hauna gomba itatiore siyana nadhasi ndingonzwa kuti avharirwa ndiri kuuyako kutotambisa mari kuisa fiyo mota yepolisi unofunga kuti unobuda neipa unonyepesa uri dofu manje hamusi kunyara here mese nekarawa kako kanotonga ikoko here ndiri kuuyako kufambirei ngakatonga kwakakaroorwa muri kuda kushandisa aniko moda kutonga ani munogona kutonga dai kusungisa munogona kutonga ani hamunogona kutonga dai kusungisa dhasi kutambisa mari kukwaya mota kunofurufusha mwana ari kuzvishandira apo kachembera kaudze kuti hapana avanoshandisa bloku ravo riripo ende isu hatinei naro asi avanotonga havawanika imwe yacho handichatenderera kana kutya ndini ndatodaro vanoda kuudzwa zvikuitika nani pakudii mheno maybe zvekublock kwako isu tiri kuita zvekwedu kwakatsvanga iwe mauti wakatozungaira hako hapana amuchashandisa munonyepa tuchembereni daira foni nyatsokuudza zvinozara nzeve haunyare kushandisa polisi nemakotsi zvese zvichishaya basa unoda kushandisa vanhu zvakapera hazvichaita udzanaiko dzakapaunanidza namba yako chini yangu yangu 0783115381
ndimwatuna nese uchichini tete maubonye ndimwatuna nese uyapinda pamwe uchichini aituma message ndiani ndakatumira message asi handazivi mburi dzoclaim mozime ndinoadziclaim isisu tisu uyu ndiye madzimai la simba irakaona simba simba imwakaona kudani inini samai inini message zvechiwadi ndakatumira ndakarwadziwa nekusundiswa kwakaitwa mwana wangu ndoti mwana wababa ndakarwadziwa imhaka yekuti tabvira kuri nechitsotsi chatete inini ndakarwadziwa kuti chokwadi mwana akashanda ndichiona tete havana kumboshanda wochironga dhiri nebhikiri polisi kwakuhaya mbikiri polisi kwakuhaya mbikiri motikari kwava kuenda kuno notoda mwana ndobva avharirwa saka dhiri rachoni rekengeriripo iwoni wakange wanzwa kuti akange atakure chidhambu rake saka tsika yavo tete ndeyechitsotsi vanorandi ende tabvira kure inyaya dzakawandisa taiitirwa mapeace order maprotection order epamaini inini ndiri mai katsvanga kana inini ndakauya kuzo wakamusha kutadza kuvakamusha nekuda kwateta ndashungurudzika kubva 1997 ndichitorwa naababava nenyaya yekuramba Zita vakauya vava ndine mwana ndine pamizi ndakaramba Zita vakauya va kubva ipapo hatinabvira tambowirirana ndekuti ndakaramba Zita Remwana iwo vakauya vachida kupa mwana Zita vangini dangwe rangu ndikaramba rawo saka kubva ipapo hatina kumbowirirana inenge irigoriramba mukadzi didi hatina kubvira tambowirirana saka kuvakamusha kwachoni kunotonetsa ndatambura mambo ndatambura mambo ndakasvika ipapo tete ndakasvika ipapo mambo vadari ndakasvika ipapo ndatambudzika mushawo ndotenditeresa imimi pakati penyu nababa ane simba pamwendi ndati imimi nababa anosimba pamwendi ndiani simba randikutaura nderokuti panouya munhu uita zvaaita imimi muripo handiti baba hapo ndiani anosimba rekufanana padecision yokuti kana yekutuka kana yekuti wagona kana kuti watadza akatadza munhu anosimba ndibhodhera imimi kana makanzwa izvozvo uya mauda achiita zvaari kuita maifanira kutaurira bhodhera baba vanhingi hanza dzenyu vauya pano vaita zvakati vasungisa mwana paukama hwanyamunhu uya aperere ipapo anoshedza mukoma handiti anovakuru mberi kwake ashedza mukoma kugara pasi semhuri imi dzenyu dzinenge dziri chi nzeve noti kuti imimi munotuka murume wamakagarira ndiye murume wamakagarira kufa kwauyu ndini atogara naye munogarika sei nhaka kana muchiita unhu hwakadai hakuna zvakadaro makatadza uyu ndiye murume wamakainga pamusha kana dai akatadza munotsvaga kwamunesa kwaanotongwa
noti kuti imi munotuka ene mutaura yetu tuchembere yechi tuchembere tupi ana amwene yotuchembere amudaro muri wrong maifanira kutora nyaya iyoyo muchidzodzera murume wenyu handitika murume wenyu ndiyo chitora oshandisa simba rake ugadzirisa paukama zvino imi mukutoratidza kuti bhodhera haana simba ndomaitira munoita imedupa isati gare ikoko but nzeve dzedu dzatoona kudhara kuti bhodhera haana papa ati zvakutaurwa nameya zvikutuka murikuda kuti imimi muroora mukazoura saka uyu nohanzadzake nemashoko angachiverengwa apa vachanzwana naye ndikubvunza imi mama tagara hapana kunzwanana kutoti kana inokumba avo watosvike kasi pane zvindabata mati muri nyama imwe kasi muri mawe kumba kwavo kwamai ava hakusi kwavo kumba kwababa Chiri kuitika pa. ndaona maafrika ringi ndiyozvo miri muri nyama imwe but not in this business ndoti munzwisise muri nyama imwe but not in this business business ndanounderstand kuti hamusiki makaregister ndii claiming ndeyababa nana amai ana atezvara nemadzimai avo handiti kasi razopararira kwamuri nonhawo kuti vabereki vashaya pamati sezvamai avo vari vapenyu izvi tisasara nzvimbo yababa handizvozvo ndizvozvo tomanzwisisina ndikuita kuti mukuzvipidza business kuti baba vashaya ndizvozvo nyaya iripo chaiyo inindi chito 97 titava vainge vachigara kuletsmai ndakapindwa nababa kuti kune mai isiri kushanda asi maini yakamira so baba vane block ravo amai vane chiblock ravo saka isusu ndati tikaenda kunoshanda kublock kwedu zvinokwanisa kuita sei kutibatsira saka inini ndaitengesa kunogiri shamba kunoku ndaibva kushamba everyday arati ndaioda maduve bhutsu chichii saka ndikenge ndakaunganidza mukati zanyanyobuda munyaya ndikenge ndawa nemari yangu ndikenge ndakaunganidza saka ndiyo yakanzi saka kana vaine mari udai ndiyo tiite sei tiende tinotanga kushanda sezvo mbikiri maini yaiwe iri mbikiri idol asi iri kuenda kumbikiri bhuku kwedu kwababa wedu ndikati zvakanaka ndibva ndavapa mari ndo yatakatangidza kuita sei kushanda semhuri tiri vaviri saka takazoti pashandwa tewanzwa kuti kwava kuitwa chiaction wakabva kulets mind ndobva vauya kupi kumaini kwekwe watanga kubvula vaita muromo haiwewe ibva pano waita mutoro vachichi watanga muromo pamaimba ndinonzi chikumaini iri kuda chuma ikuda chuma iri apo naapo komukuita noizi indikushaya noizi kuti ungachikari mazwi kuti zvanakachembere zvokuti ndikungoti pakubuda mari kene Pano pamba ndaenda kubvunza makazoshiyana vari kushanda kwavo here pamaindika ava baba vakashanda pamai ndo vashaya vanagura kutezi baba vakazouya akati pano muri mwana wemunhu mumwe chete ashandawo zvake ashandawo chi makomba angoitawo gumba afunga kuitawo chi zvaafunga kuitawo pano ngaite sei asi ngazvive zvine runyararo
saka kubva ipapo tangoshando yashandira Vana makomba. shandira ari makomba wawo zvavanoita chitongotiwo zvatichiita chichasanganisa kuti uzotukana chichii nyaya chete yanonyatsa sokunzwisisa kwandingoitawo senyaya iripo utorimo senyaya iripo nyaya iripo chaide kuti kune mwana wamukoma wanga anonzi Dashi anga achichira ari pamaini ane vanhu vaaka achichira nawo vanhu mukoma wanga wauya kumusha achiti ndochida zvekurima mufese ndibonatedza nanzasi asi kuti ndiri pamaini handikwanisi saka mwana urashiwo futi musambatire shiya musadii tikabvangobvuma tikangoti ayo zvakadaro zvinoshanda kuti maini yakakura saka pawaishanda vananzvadzi pane zvanga vakaitiranawo zvisina kubudawo pachena nevana saka pawaishanda pese kubva mu0 tons kusvika mu18 tons vana bva vatakura oil yavo akunonyika dhambo riyeri mtete ava ndo vakazoenda kuti vaya nemapurisa pamaini wabva vada kuti wanosungisa vhuradhoketi vakunofundisa chii manje mwana uye mangoma kuti yonotakura ose usina undiudza wakanzi waba kuona nyazvo ndazivisa mweya wogoldenuze saka vakazoda kuenda mapurisa vatakurwa mapurisa ina ava vanakuzoona ndaita sei ndo nyaya iri kushamba munhu ndakauya zvishuwa asi hana kuvaudza kozi anosedzera ungezi saka ini ndakataura nemwana wangu nemapurisa nehanzvadzi nyaya yakaita mazuva 3 avasingazivi ava vakazondiudza kuti hamutiudzire zvikiitika kushamba apera kare kuti haina mapurisa nyaya yakaita sei ndakatopera mapaula kasi mazwi angaenda iwewe samaba wapinda mnyaya yakosa akagona here adzimai chokutanga noti ndida kuti kure pachiri pamuri ndatinzwa ndosandi chokutanga wangu uri kuti zvakaitwa naadzimai vako iwe vakagona here ndozvati chokutanga ndomubvudzo miri kupindira kwakaita kuna hanzvadzi vachiwaisa meseji ndasingamboiona tikangotoinzwa nhasi nokuti ndaishamiswa kuti foni yakatuma meseji ndeipi vabanzwisisa takasingatomuziva kana ibaba vada kundipira kana meseji yaikona nhasi asingatomuziva kuti foni yacho ndeipi ayo namba yawo zvanditi inganambotibvunzawo kuti ndida kupindira zveshuwa kuti semadzivira andangoita ndinatsuda comment kuti ukomende pazvinhu ndati adzimai vako vakagonawo here vakatanzika yechipiri nokumanzwira ndoti pakatadzika ka nemanzwiro ekutiwo futi pane mapanzi machemberi handiti handisingazivi kuti ava amai vachinzi vauya chinzi ndo machemberi acho here shuwa pakatadzika futi hwepiri nokuti awa ndaamai chembero waita kubvunzwa kuti chaita kuti zvinzi kachembereke kanaitaura ndiyo aya chii ndekuti inini nyaya dzirunavavo dzakawanda saka ndaitokumbira kuti vandiudzwa kuti chaita kuti munhu ngamai muchivati ndo kachembere kadaitanga ndiwa chii amai zvataurwa novavaka uyu ndofunga apindira zvakanaka because tikateerese mameseji averemo nega 1 2 3 panapa achitaurwa kubva mumuromo menyu mimi uchipinda mumhuri uyo aguma kuti makatatu tambokubvunza kuti makagona here ipapo hamuna kugona hanzvati kunyange dai tichemberi twaitadzoka unoziva kuti kutuka amweni imhosva kana ndakunga kutadzira hazvina kunaka zvamakaita ndobvunza rwepiri ndikukumbira kubvunza kuti chaita kuti vati kachembere kandairewa ndaamweni ndechipi ndikati kachembere ndikubatsirika unoziva here kuti kana munhu arwadziwa anotsvaga anoparapara so kuti aone kuti ndiri ndega chete here ndiri kutuka kana kuti pane mumwe munhu
asi pane umwe munhu sokufunga panduri apa achaga amai ivo ndo vakanyora meseji ndo vangatutuudza kuti kakaireva tuchembere tuiri chekutanga pane shamwari yavo pane kamwe kambuya zvoke kufambuzika kwavanofambidzana nanhako vaita madhirina amai musapinzi amai muda kunyangadza murore kana atobva mufakozi mujumurusi kwemuda kuramba kuti amai musapinde nyaya idzi imi vamuna simba kunotora mapurisa rega mamuri pega kutora mapurisa amai angu ari pega kutora mapurisa saka pane chitsotsi chiti kuti mukasachetesa amai anonyangadza ku vari kuziva kuti uyu ndiakupa simba kuti afurendreni saka wada kunyangadza uyu kuti asaurira naamai kuti amai ndona nemapipa epamai amai akangwara stereka uyu akatadza uyu akatadza but amai vada kushandisa amai avo kuti vadzinge uyu which is very bad ngatione izvo zvichiitika bcause amai vada kutisira mweya wakaipa unye muno musara wavaisusu tanyangadza kukama naamai imi amai imi mukuziva munaitawo navo mukuziva kunoda kupinza kuti amai amumbomyaya batai mapepa enyu uyu akaipa sterekuyu mwana wenyu kana ndaita mashezi nemwana kana akatakura dhambu ndodaidza mupurisa ikandonokofuranda mwana wangu pane maplatforms ekushandisa ndinodaidza mapurisa here isandataura nemwana wangu ndotanga ndamusungisa here kana ndotanga ndataura nemwana wangu toonesana todaidza uyu todaidza mwana wangu pane matsotsi anokanganisa relationship yevanhu nenyaya yekuda goriti zvirimo kubataiwa mai musati matoichiti mamai sokumbira kwenyu muri tsotso kuti pane panachida kubvunza imama ndaida ngavatipesisa kutopindira teta wakubva patai ndati Zita handizozivi Zita asi vanenhikiri shamwari yavo chembere yekumufakuze anonzi anoita zvenhikiri zvezviguri saka ndo avanoita metsi nayo handisi muzonyatsoziva hangu Zita amai musatore masaizi kana nguva yenyu yakwana chakupai musade vana zvakasiyana siyai tidhiri nevana venyu ani maisa nyaya kudai imi muteererai chete zvokuti zvazvo pakasungisa mukomana makamuteerera amai ndikuna mukuzunza kusoro stereki toda amai vanopinda pakasungiswa muzukuru wenyu makateerera nemapurisa ndaona mukuzunza kusoro stereki kuti auya kunyepa makateera muchiti kudii maida kunzwa kasi nhaurirano maiziva chinhu chese chakuitwa egoridheshi nevhu nedhambu maida kunzwa maiziva kuti akasungirwa nedhambu raatakura asina kuwira naatete maiziva makasisova sei ndo pane nyaya makaisova ese izvo saka musazunze musoro ndisire basa rangu musazunze musoro ndisire basa rangu ndite mari vese matsotsa mai makazunza musoro tokutabira basa fambai naiti kuimama imi maizosungisa mwana baba wacho musina kuvataurira ndakaenda kumaini ndasvika kumaini ndinoona dhambu rakaenda kupi kubvudza watorona nguva wakati akatotakurwa nadhashi wacho ini ndikufona foni yadhashi asikubata ava vakachinja fona havana foni yavo yaishandisa kubaba wacho umwana wabatiki vari pamutomo saka nini decision yamakaona yakanaka ndakaenda ndikati gaidende kumapurisa ndikaenda kumapurisa ndobatsirana kutsvaga chi kutsvaga vakomana wakaendeza noti mwana wanzodzi yangu kasimbava nowakomana asi ini ndaida kuti wanondiratidza pavakaisa dhapo makundinzvenga sei ndokumba nemakore akawanda ndichishanda pamai inini ndakagara makore akawanda
Amen. Makaita zvakanaka makaita mapurisa andii. Dai makunga mari kusina kuenda kumapurisa makatanga matsvaga dhamu rakaenda kupi akatora dhamu iri ndiyani makatsvaga muzukuru wenyu makamubvunza kuti dhamu ranga riri apa iri polisi yakangonanga state kwangari takatoya titotsvaga makatsvaga chiuzi ndakatotora ndakaenda kumapurisa vandaenda kumapurisa vandasvika nomupurisa wacho vandazosangana nechi nokuti ndikandatomaaa ndikati ndina vakomana nenge akaenda kumapurisa ndichitaurira vamwe vanhu varipo saka pavakanzwa ndobva ndikazosangana nevamwe wari murodhi ndikati nii ndauya kubata ini ndobva vabatwa nemapurisa ndikati ndivava vatende moyaanisa ndimbonzwa kumapurisa ko imimi syndicate yenyu nadhashi yakamira sei mune zviguruguru mune chi mune miwe here mune dhashi ane makomba here mune chi zvazvikaita ndezvekuti ini kugara kwandakaita pamaini ndaishanda nadhashi dhashi aichera muzungu wangu aichera ndiye aiona zvese zvepamaini kana nhasi ndiye atoona zvese pamaini handiti saka paaichera ni ndaenda naye chiitana naye mashira saka ipavava warutaona ini ndaimupa wake kana tatani 50-50 kana tashera newakona sanyaya yanga yapo ndikumaji ipapa wakangondisimuka saima munadaka na dhashi kasimudanamurola ndinadaka nomurola ndandisinei naye ina mfoni amaisai dakana ndikutaura murola kwapinzai iyi meseji yakaipa ina kunaka ichemberei maitawo dhashi amuna problem naye kuti makapedzana mumapurisa ndirozo ndirozo handina basa naye murumwana uyu meseji atumira ndo yazita kuti muwe kwamamo majamba amaina atete uyu amuna basa naye nekuti mwana muroora tosamazva kwamama dhashi amuna basa naye muzukuru mwana wedzia uyu muroora amuna basa naye ndosaka mawe kwamama chakandinetsa ndechekuti taenda kwamama kunhingikino kupolisi tasvika kupolisi kuye tatonga tonga zuva rekutanga daimaona kuti vapa mameseji matatu zuva rekutanga tabva kupolisi uyu kana wakataurirana chi ndobva nditumira imwe meseji yekutanga kana kuti wataurira ndichinani uyu ndianga aripo uyu anga asipo patula kuti ndutoshamisa namba yachidaiza aiwa zuva rekutanga tabva kupolisi uyu akutondifonera tichangosvika kumba tofunga mama wakaiona waiko aripo pawakazouya ndida kutaura ndanyanyoshandisa amaisteri ndikuononge amai makabata mapepa maini ndiani aiwa musandipe ndinoda kuti musananguri maini ndiani isi ini ndikuti ndofungidza kuti amai avo yesva nenyaya yavo jinini zvamataura zvito amai avo nemhosva naifungidza mavukira rito zvakanaka but amai achishandisa zvavakuita zvakapedzisa vachidzikisa umwe ini pakandiona yaraikarama munhu akakanganisa zvakanyanya muroho akapinda pasi pake anokakutonga kaarikuita muri iyi zvino unotonga murume wako unatoniteresa vamwe ukama havasi ndo vakakutsvaka anokunzwisisa kuti uri kuti kudii murume wako uri kupinda pasi pako hauna challenge yaunobva wanyanya watonyanyisa chereke kana iwe waomerwa dzoka kumurume wako ndiani hama dzake nokuti ndiani kunzwisisa kuti amani vakazodaiaa ava vangokunzwisisa vatorwa pazviri uri wrong uyu ndiye aifanira kutora nehama dzake vokupishana vachinetsana paukama wani wavo vati iwe uri kupinda pasiri vanorwadziwa vana vakanyamuna ende pfuma kana iri pfuma yekuti haisi yeuyu yabhodhera chete pfuma yatiri kushanda inobata vana vese kana munhu achishanda anoti kushandira vana vangu iwo uri kutozoidya pfuma yeuru nokuda kwekuti wakatsvaga mabhodhera nyatsotinzwisisa uri kuidya uri kumusana kwabhodhera zvokuti dai usina kutorwa nabhodhera dai pasina chapa vana nyamunhu vachiita zvinhu zvavo usapinde zvakanyanya mazviri pamusoro chakani
inini ndikuona nokuti amai avo vakachenjeresa vati zvinhu zviri kuinvova mari ngatitarise business. Amai avo kana vashanda vaisawo mari yavo ikapita nomonyarira here vateta vachita zvavo hamusi kuona kuti ipapo panokanganisa because amai avo vakachishanda business. Pane mhuri pana pakagarwa pasi tichikateerera munhu pari kunzi ipo pakasheyanwa mashandiro achiitwa nemhuri yese. Munhu aisheya haasi amai aisheya imhuri yokwakatsvanga ichiti right iwe uchange wakamirapo iwe uchange wakamirapo kuti zvinhu zvigone kuendeka vachiteera matsimba ababa wani avo vaisheyana pfuma yababa wavo. Kurasi zvinhu zvazvina kuitika kumakomba zvakaitika kumakomba ava vari wrong pakuzotenga nyaya isiriya ava izvino zvakwirira nomwana wanzodzi yavo asi imi mamusikuirira It's a long story. Inobvira kuti kumba magariro atenge ichita kumba nemawirira atinoita mapindiro akamukaita mumushamai anogona kukonzeresa kuti vanhu musawirirana. Ndikuona kuti pane gratuity inini hatitei but ire kumakomba ndingangoti makakanganisa zvokuti maida kupa Zita vaida kupa Zita ndakaramba izvi zvazvo kumba zvinoda kugadzirwa kumba asi ndikukuudza kuti makumbo eregero zviri very important. Kumbo eregero pachinhu chamukuza chakatadzwa chemeseji makapinda munyaya yese nyaya yange riyani yava nehanzvadzi yavo nemuzukuru wavo makatumira imeseji ichatuchemberi kamukachemberi nomupakozi handidi kutsvaga kuti mwachakarani asi kuti chemberi nomupakozi nyaya anyway ndanga ndikudza inoita nyaya yemusha haikwanisi kuita nyaya yemusha ine kunorwiwa ndaona ine nyaya dzinosuwisa dzinoda kuti tikasiya mukwidzira mauraya ndinoda kuti mudzokudare muswa 4 yekutanga iyo ndoda kuti ndichenese yapinda mudare ndoda kubata asi nyaya dzine dzamunadzo dzakutoda mambo nevanhu kufamba mouya toita intime tiri nguva yedu kugara pasi toita sei toita zvakanaka ndizvozvo ndoinotanga muswa 4 ndakutora inge sinyaya yedu dare pandikakusiye makada nokutokuchera muzvinhu medu inotikanganisa ndakukumbira vanhu ava ndaateterenya mungu azvizwa vane kuita kumwowadzisa kufarira asi makavakanganisa mune mwoyo womubereka wamukaita kuna Dhashi but makafungana kuti mukuitira kuna atete ngatibatei nyaya sezvanyini yokutanga ndinoda kuti mukumbirire atete ndakatesi aiwa murume wenye ko nhasi murume wenye akakumasi panoerekwa vanere avanera aichi manje ndazoona noda kutonangira misha kumbirereke andikutoregerwa madhuri endai kuna amai amuzisemi amudikumbirira chazvitaure kuti amai ndikutoregerwa nezvitaendai nezvaari kunzwa izvo sumukai inzeve hazivini amai andikutoregerwa mati kuka amai nisisi ndoda kuti ndizviuza kuta ndida hacho kusiya munhu kana kuchibata maoko anga garayamba sisi naimaliwe nyararai maita basa mudazotibasa kudani kasi nokunga matoona nyaya iyi maiona hatidi kuti to be continued kuti kufilma film aiwa kana unoda kunzwa nenzero kutibatsira amira muswa 4 amai ndoda kuti umire muswa 4 mazvizvisa mune zvakawanda zvomwoyo menyu kasi ndikufungidzwa munazo zvakawanda zvobva mwoyo menyu mune nyoka yemusha kunza muchaenda kupwanya musoro iyo tikaipwanya
uchiona kuti uchiita kudo nevaroora vana venyu futi vakaipa vanokupidzai zvakaipa endai kumba hanzvadzi vakaipisisa simukaenda kutonga vanhu